pagrupu yeDCC ye45 kune comrade ainzi Dzinashe Machingura kana kuti Dzino Machingura rokuno kumusha ainzi Mhanda aibva kumasvingo. Dzino akasvikira pakunzi nemaChina, iwewe unoziva chirungu stereka, asi chirungu chako chine motive behind. Kusvikira akapiwa nickname yokunzi you English many you English. No question you English many animora akasvikira kunzi iwewe atichakutendera kuti ubvunze any question was many chirungu chakawandisa mauri iwewe. Saka akaiswa kudivi recapitalism yokuti chirungu chake uyu hachisi chega. Vakamuanalyze vachimuisa kuwrong side yokuti he is an opportunist. Even pa deployment ndozvakaita kuti Dzino ave munhu azoappointwa kuita camp commander yemugagao. Haana kukwanisa kunzi aunzwe kuno kumusha, achinzi akaunzwa kuno kumusha nokuziva kwaanoita chirungu, this person is dangerous. Zvese zviri murekodhi raComrade Tongogara. Vamwe vese vakanga vari mainstructors nokufamba kwenguva vakazova eventually vamwe vacho vakazodeploya vakaya kuno kufront. Handiti maona. Asi Dzino haana kudeploywa nenyaya yeinfluence iyo yokunzi maChina vakamuunderline kuti uyu akaenda kumusha anogona kutiza kana kuti anogona kutengesa vamwe kumusha because of amenomaaanalyzero avakazomuitawo sei avakamuita. Asi taingoziva chete kuti izvo akatsimudza uroko after a subject airambirwa kunzi iwewe hatisi kutendera iwewe, toda vamwe. Why every lesson unongotsimudza uroko iwewe kureva kuti ndounoziva kudarika vamwe? Ndobva apiwa nickname yokunzi you English many English many no ipa vangu vasati vakugona kachirungu. Saka yangonzi English you English many you no English many. Ndozvaitwa Mhanda yeComrade ainzi Dzinashe Machingura akazofa I think 2024 23 here I'm sure. Akavigirwa pa Green Forest tamuno. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila makomo Zimbabwe, imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Vakaita vaChitepo because vaChitepo vakazofa ndiri paNampundwe farm pandiri kutaura pandakazenge ndakomanda paNampundwe farm because Nampundwe farm ndio yanga ya spring yatora nzvimbo yechifombo kuti maComrades marecruits aibva kumusha vakanga
kuinterrogatorwa nokuscreenwa pa ipapo pananga ndiri nini pachifombo apa Nampundi farm. At the same time rakanga riri farm ratanga takuita agriculture ranga rine almost more than 45 hectares zatairima. Takanga tine matractor 2, small one ne big one. Big one yanga ine mapadza matatu, diki yanga ine mapadza mairi ne planda ne disc. Zvese zvitanga tinazo ya takugadzira self reliance tiri pa Nampundi farm. Anditi so pamakazopinda imimi group ranga riri mashure, group rekumberi ndo rakanga rakwanisa kuto orientata povo kuti chinangwa chemusangano chehondo kana kuti makazozvitanga imimi. Group rangu inini ndisu takatotanga kuita mass mobilization kubatana nevatai recruiter nevakazoti torerawo nzvimbo isizo vakanga vakuita the same yekuti chekutanga munosvika pana sabhuku motaura chinangwa chemusangano, mozvitaura kuti imi muri anani, tiri kurwira chinyi, nyika ino ndeyani. Izvozvo ndizvo zvinhu zvataita. Zvaigamuririka sei? Zvanga zviri nyore, zvanga zvakaoma here nekuti inini handingati zvanga zvakaoma kana kuti zvanga zvakareruka. Zvanga zviri pakati nepakati nokuda kwei vanhu vemunomu vakanga vachiziva kuti kune ZAPU party. Saka ZAPU party yakanga iri all over this country. Saka nharaunda zhinji dzenyika dzinedzi kwaitwa misangano dzemapolitical misangano pachitaurwa nenyaya ye1 man 1 vote ichiri under ZAPU kubva kunana ANC, NDPU, National Democratic Party, iyo ZAPU yacho ichizofomwa, but mandate yanga iri yokuti vanhu vatema tinofanira kuzvitonga. Anditi saka that background ye-influence iyoyo yemarallies aiitwa neZAPU ichiri intact pasati pava neseparation ZANU yabva muZAPU, because maleaders mamwe chete iwaya vakafoma ZANU ndio the same leaders vanga vari muZAPU. Saka kwandiri nini vanhu vakakurumbidza kuzvitambira. Taitanga kunosvika kumasabhuku, sabhuku otisvitsa kuna mambo, totanga kutaura namambo kuti sitiri vana veZANU, party inonzi ZANU, president ndavandavaningi story. Tinoziva kuti vanhu vakawanda munochiziva ZAPU, asi takapesana kana kuti vakuru vakapesana panyaya ye-ideology yokuti nyika haigona kuuya ne-round table conference. Tatora mangani tichita ma-round table conference. Vangomo vaenda kangani kuEngland. Hapana chiri kuita sei? Chiri kubuda. Saka ZANU ine pfungwa yokuti takuchipfurana nevarungu, because varungu one man one vote havasi kuida nemhaka yekuti vari kutichichidzira ivo nepfuti nokutisunga kutiisa majeri. Saka isi takuda kuchivaratidza kuti pfuti tinogona kudzishandisa kana kuvaurayawo ivo. Asi panyaya yekuurayana muNational Executive iyaya yema-nationalist kune vaiona kunge zvisingaikwanisike kuitika, kune vaiona kuti zvinoitika mushure mekunge taita organize pfuti dzacho. Handitika vaye vaiti hazviiti vakazonyatsa kuona chokwadi kuti hondo pakatanga hondo payakatangwa neZANU paRutena mid of 73 vakaramba vari mabackbenchers vaye vakazoona chokwadi kuti zvatairamba kuti direct confrontation haiite kweinge wani iri kuita. Handiti apo waita nguva wakambogaraka
vamwe vachienderera mberi kusvikira vachitepo vakapiwa mandate nema-nationalist leader vanga vari pasikombera, gurupu yanga iri pasikombera, kuti chishanda nevaunoona kuti vanoda kushanda sezvauri kudai wewe kuti hondo ienderere chii mberi. Asi kwakanga kuine first executive ine includa vakanga vane madoubts vari kuno kumusha nevakanga vari kuZambia. Second committee yaitungamirirwa naChitepo ndo yakazochinja, yakazodropa vamwe vakanga vasinga performe zviri consistent. Handitika akatora vaita persist. Handiti same pa third committee, because pakaita makomiti matatu. Handitwa yekutanga yakanga ine composition yevanhu vari kuno kumusha, manani performer vaiti direct confrontation haite. Mukati mevana ava makava nepfungwa mbiri kana kuti pfungwa nhatu zvavairamba kuti ndiani angaite direct confrontation, ndiani anoda kufa. Asi vana veZimbabwe vakazvifira vachitungamirirwa naChitepo. Handiti saka Chitepo is a coach akaita success kuti nyika inei ive zvairi, kuti titaure zvatiri kuita izvi. Dai asiri Chitepo netimu yaakakocha yaaikocha naye, kana ndichiti coaching ndiri kutaura kuti timu yaaiadminister vachita run around kuorganiza kuronga hondo vachishanda pamwe chete nefererimo, tingadai tisiri zvatiri izvi. Muri kunizwa? Asi kune vakanga manani performer vakanga vari mabackbenchers. Asi mabackbenchers ivavo ndo vamwe vane nyaya dzakakurisisa dzokuita sokuti muZanu manga muine tribalism. Inini personally inini handibvume kuti manga muine tribalism, but iyanga iri nyaya yeperformance. Okay. Sokutora kwandinozviita ini, sokutaura kwandaita nyaya yanhari. Handiti maona nhari haana kutrenwa neZanu, akatrenwa neZAPU sezvakaita Rex Tinongo. Ende ZAPU yaida yanga isina principle yeguerrilla warfare, yanga ine conventional warfare. Handibona guerrilla warfare neconventional warfare zvakasiyana matactics acho. Saka nyika ine yanga isingade izvozvo conventional warfare, asi ndo zvaitrenwa ZAPU. Isi tichita guerrilla warfare. Handitika? Ende varungu vakarohwa 10 knot navaMugabe navangomo. Unit accord yeZanu neZAPU vazhinji hamuzivi kuti chii chakatora nzvimbo, ende chii chakaitisa kuti kuve nerebellion yemadissident. And who is a dissident? To me, a dissident is an ex-Zipra who ran away from Zimbabwe National Army. Ndo vakanoita dissident bandit kumaThebreland. Asi zvese zvazvitaurike hamuzvizive imimi. Chii chakaitisa varungu kuti vakurangesta kuti kana makuenda kunokambena ZAPU inofanira kukambena yegani, ZANU ikambena yegani, Muzori wachikambena ari yegani, Smith akambena ari yega. Varungu vaida ZAPU because ZAPU was neutral. Takakutaurirai nhasi uno kuti ZAPU yaisponzwa nana Tony Rowland, munobvuma imi? Munozvibvuma imi? Asi ndo chokwadi changa chiripo. ZANU ndeyanga isingadiwe kusvikira nanhasi. ZANU haidiwe nevarungu because yakauraya mwana wa Queen murungu. ZANU ndeyakauraya munhu anonzi murungu, haikona ZAPU.
handiti saka tichikombeya mumbire muchangotanga kupinda imimi nelife yamakanga muchirarama It kusporiro was very difficult. because uko kwanga kuine mainforma handiti akawandisa Akawandisa, especially uko manje maakupinda maane zvombo manje maane pfuti Right. mai vakanga vakamirawo sei Ndingangoti madzishe ese kudando vaitengesa kubva kwachigango kunosvika ukanyemba vaitengesa pesa. Madzishe ese ana chapoto ana wali ana chiswiti chii vaitengesa kweso. Zvandotoziva ndezvakaita kuti province yeTete province yatungamirwa navashiri tisakwanise kubva nokudande tichikwira mavhuradonha nokumahuwe tichipinda nokuku nokumashumbepu tichipinda takadai takazopinda nokuno kuDarwen kuno kwadotito kwakuzodzika nemakomo aya nemusendinari takananga mugota kwakuzotanga kuridzira mugota vachidai. so tingati madzimambo aitengesa here kana kuti aishanda nehurumende tichikombeya vaishanda nehurumende yeRhodesia tichikombeya upenyu tichikombeya mashandiro anoita madzimambo iye zvinezvi madzimambo anoshanda nehurumende iri kutonga panguva iyoyo tingati panguva iyoyo vaitengesa here kana kuti vaishanda nehurumende sezvavakanga vakawirirana zvaiva zviri paviri. Okay. Kushanda nehurumende ine chinhu chaunoziva iwewe kuti nyika ndeyako mumwe airamba ndosaka vakatorerwa ushe madzimambo edu vane ndoro vairamba kuteerera zvaitaura varungu vakarambira timu yaRhodes yepioneer Quorum vakazoshandisa British South African Police BSAP police handiti BSAP police yakazoinforsa fear iwe wobviswa pachigaro ndotorwa ini kunzi ndinde aishe panzvimbo yako iwewe ndozvakaitika. ndomamwe madzimambo acho atinaona Right, saka madzimambo iwo etype iyoyo ndovaitengesa mumbiro ndovaitengesa handiti pagrupu renyu rekutanga ipo paipai vasikana vakazoya papi 72 towards the end of 72 vakabva imomo mumbiro munana Chadereka and so forth. In fact nhari ndiye akatanga kutora makomurudzi echisikana akatombotsiurwa kuti sei wamhanyirira kutora vanhukadzi but yakazongonzi alright through understanding yokuti muhondo vatovapo asi akanga akwesenwa kuti why watanga kutora vanhukadzi. asi pane chakanga chakaipa here pakutora vanhukadzi chinhu chaitarisirwa varume vaitarisirwa kuti situation isati yanyatsa kuita tense because murungu pakumurwisa kwataita akazosvika panguva yekuita ruthless yekuti kungoona whether murume mukadzi makatarisa war community yeRhodesia yakanga yaane hapana panga pasisina pokunzi died in crossfire vakaurayiwa nesu makomrades sezvakaita Ngwaru Mapundu akaonekwa ane gitari asi vakamwasuma kuti ndikomrade ane gidi vakamupfura. Ndokusaka vakaisa makefew kumbiro handiti protected village makipi aionekwa ari kunze kwekipi aigona kupfurwa ungonzi died in crossfire. saka ndokuya kwakaita gurupu rekutanga revasikana asiwo nemaconditions manje
ndo zvakazongoitawo kuti varungu vanga vasisina selection yekuti vari kupfura murume here kana kuti mukadzi. Because makomrades echisikana vakanga victim yekuti ndivanotibikira sadza vachitumwa nesadza kuya kupi kumabhesi than vakomana. Saka vakomana vaitongozikanwa eventually kuti izvo ndevari kutakurwa kuenda kuzonoitwa magorira. So pakauya message yekuti Bethune ngaadzoke kuriye, makanga matopiwa here chikonzero chokunzi uri kudzokere chii? Handina kumbopiwa, ndakangonzi uri kudiwa kuriye. Okay. Ndandisingade kuriye kwanga kusingade munhu anoda kukuenda. Chikonzero munogona kuatakwa ikoko kuriye, saka kuno kumusha kuri nani because unoita varungu vekutsvaga. Okay, Iwewe moronga hondo yekuti tida unonorova. Hondo yekuno kuya vakaipa ihondo yekuambushwa nokuingwa pabhesi pamunenge magara nguva yakareba ndohondo yakaipa. Zhinji dzokuronga kana dzokuti imi tinoda kunoenda kunovagarira apa tiri kufungidzira kuti vari kuuya kana kuti chimbwiro mujibha anomhanya kuuya kuzotaura kuti varungu vari kuenda so. Wati vari kuenda sei? So iwe unofungidza kuti vari kuenda kupi? Totarisa mamiriro akaita ground yatinoti terrain and terrain features. Favorable ground kuti ground racho imi kwavari kuenda nako kwakakwirira here kana kwakaderera. Imi makaenda nedirection yacho neiyoyo munogona kusangana pakaita sei? Ndanokuti kuna nzvimbo zokuti maitosangana kana makarega kutosangana motoziva kuti imi ndimuchamhanyiswa. Saka zviri nani kugara magadzirira kuti imi musamhanye muve femu neground. So matanga kusvika sekutaura kwamaita mamobilizer Povu amataura naSabhuku maenda kwamambo mamobilizer Povu handi panyaya yemudzimu nemasvikiro. Right. Ini ndakaita opportunity yokuti hondo isati yatanga asi varungu vanga vane information yokuti freedom fighters vamu munyika mukumbire. Ini ndakangowanikwa ndaiswawo pagrupu revanhu 32 kunzi pane task yamuda kuti muite mumbire muno. Ini task iyi handisi kutoziva, takazoziva tasvikapo. Ndiri mumwe akafamba nehomwe yambuya nehanda amazviona kuenda nawo kumhiri kwaZambezi kuchifomo. Andipa task iyoyo zvakafamba sei kuti muzotora homwe muchienda nayo mhiri kwaZambezi? Zvakaitika ndezvokuti gurupu yanana Comrade Kumaru vari kuitumbi. Kune muTanzania akabudirwa nesvikiro akavataurira kuti hondo yenyu iyi ndeyemudzimu. Asi musati maridza pfuti munyika yenyu endai kunharaunda yekumaudza nyemba. Handi ndokumaudza nyemba ndizvoka. Kune chembere huru ikoko ine mhepo huru yenyika yenyu. Ndokwamunotanga kunonosvika ikoko. Saka shoko iri rakasvika muutungamiriri wandataura. Vakanga vari pamberi pedu. Generation yanana Joseph Chimurenga, ana Dabura Manzi, ana Justin Chauke, ana Chinamaropa, ana Cornelius Mpofu, some of my colleagues vanga vari muadvance group yaya yereconnaissance anditi. Saka isisi tichizosvika because ini ndandiri musection yaitransporta ammunition kubva muna Zambezi tichinosvika muSengezi tichidzokera kuna Zambezi tichinotora mamwe. Uko kune vamwe vanozotorawo kubva muna muSengezi vachiunzawo naMavhuradona. Yanga iri relay yemovement iyoyo. Saka tazonzi kwane task takangonosvika pamuSengezi
noti pamusengezi misheni chaipo pamusha paigara omwe yambuya neanda parutivi pemusengezi misheni musengezi river panonzi pakajokoto. Takasvika zvinhu zvese zvaitwa organized kudhara, asi process yavakatora ndeyekuti ana Joseph Chimurenga nevamwe vavo vakaenda kuna Mambo Chiweshe kunonotaura. Vakanotaura zvavakanotaura. Mambo Chiweshe akasimuka navo vakauya pakajokoto paigara mbuya, vakaonana navachipfeni chidya mau chodza mamera. Pakava nokubvumirana kuti shoko renyu ranzwika, asi tisati tagamuchira, endai pamhiri paZambezi apo paruware. Pavanochitira matare avo panonzi pakambwerere pamhiri paZambezi. Vanhu vokunoku, mhepo dzekunoku nemhepo dzekuko dzinosangana. Ndopavakanzi chiendai pakambwerere. Muchinosvika ukambwerere pane zvamuchaudzwa. Zvamuchaudzwa izvozvo moteedzera izvozvo. Zvechokwadi vakasvika ukambwerere vakagamuchirwa vachinzi izvo, takugamuchirai, pfungwa yenyu yamuri kuda taitendera, chidzokerai. Asi pamuchasvikako muchava nechishamiso chokuti mhuka huru dziri munyika munomu dzichaomba nharaunda iyoyo, asi hadzina zvadzinoita. Zvechokwadi zvinonzi ndozvakaitika. Shumba dzakaomba, nzou dzikachema, dzinochema dzikachema, asi dzaingochema nharaunda dzichifamba dzichienda kumadokero. Takazosara isisu tunosvika panzvimbo pakajokota apa, takunzi titakure homwe yambuya nana achipfeni naachidya mauyu. Chifi vanga vadzokera kwavo, Chifi Chiweshe vanga vadzokera hatana kuenda navo, asi vakanga vaziva. Anditi tatakura homwe yambuya, tiri kufamba, varungu vakamboda kuita attempt yekuda kutiridzira. Pane pataita sokuti vanenge vatuona varungu, kwakaita mhute yokuti pauri apa ndinotadza kupaona. Waifamba wakabata mumwe. Pakapera mhute iyeye, varungu vakanga vatoenda vasina kuona kuti chii. Munzo zvandikutaura. Ndokukondenya nokufamba ndokunosvika muna Zambezi. Tasvika pana Zambezi pataiyambukira kwacho kunonzi kumapapaya. Mapapaya inzvimbo inoita mapopo, saka yakangopiwa zita iri kunzi mapapaya nemhaka yekuti kune mapopo akawanda nzvimbo iyoyo. Both kuno kumhiri kuno kuMozambique, both nokuko. Ndopakanzi munhu wese uyai padhuze iri homwe yakuchitaura. Handiti ndopakanzi machinda, ini nandisingafanira kuyambuka Zambezi kaviri kuendawo, asi zvisinei maona zvakakodzera kuti mundiyambutse, nokuda kwokuti vana vevasina mabvi imimi musati mauya vakambosvika pabango pangu apa vachida kuti vandigure musoro, asi ndakavaratidza kuti ndini nehanda, vakatadza kundigura musoro. Ndozvaita kuti ndifambe nemi. Asi ndiri kuona ndisisadzoke ndiri zvandiri ndichitaura. Ndakudzoka ndiri mapfupa. Asi kudzoka kwangu kunofanira kunge
imimi muripo pabasa iroro rokudzoka kwemapfupa angu, imimi varwiri verusununguko, muchishanda pamwe chete nemadzimambo nemhepo dzenyika ineyi dzichange dzavapo kwenguva iyoyo. Asi pane zvinhu zvandinoda kuti muzive zvamuchafanirwa kuti muite kana nyika maitora, kana masunungura nyika yenyu yamuri kurwira. Mukarega nyika inenge isati yasununguka, asi munenge muri kutambura chete. Ndokunzi mhiko yokutanga zvamunofanira kuita kana matora nyika, mwana wavasina mabvi akasarudza kuti anoda kuzorora ari pamatonjeni panyika yedu, munofanira kumubvisa moya mokanda munomu. Asi musati makanda munomu, munotanga mataura nehama dzake kuti yamutore mwana wenyu. Kana varamba ndopamunonobhumura moya mokanda munomu. Wacho anokanda akafuratira nemanhede nemagotsi, dota riripinda munomu. Mvura iyi inosvika kumusha kwavo. Isisu ikoko musoro iriko, musoro yedu inenge yakutotanga kunetsa. Sezvairi kuita izvezvi kutaura kwandiri kutoita kumusoro iyo iri kunetsa. 1972 iri kutaurwa. Chechipiri, wamuchati mutungamiriri wenyika anofanirwa kugadzwa nemhondoro dzepasi renyika ino, achibatiswa tsvimbo yake yekutungamirira. Chetatu, nyika inofanirwa kusumiwa kuti hei ino nyika yenyu, ndanokuti nyika iyi hamusi kuirwa mega nokuziva kwenyu, tiri kurwawo tiri parutivi penyu. Ndicho chitatu kachandiri kutaura. Chechina, moita bira rokupembera kuti nyika yauya. Koita mideme mativi mana yese enyika, koitwa biri rokutenda. Chechishanu, ndichazokuudzai kuti magamba vakapararira munyika, hondo ichirwirwa, muchavaunganidza sei? Ndezvinhu zvishanu zvakaita sei zvakataurwa neumwe yambayani. Inini zvandiri nhasi uno hapana chandati ndaona pane zvakaitika pane zvinhu izvi zvishanu izvi. Munonzwa zvandiri kutaura? Ndikuzvinzwa. Zvakaitika zvandinonzwa mado enyama, mado emadzinza. Hondo iyi haina kurwirwa nedzinza 1, yakarwirwa nemadzinza ese ari munyika muno. Rudzi rumwe norumwe ruri munyika muno vakarwira nyika ineyi. Inini handizive kuti ndairarama ndanokuti vakataura vachiti ndiri kutaurira munhu wese ari pano pa10 nevanhu vaviri muri 32, handizive achasaruka. Asi iwe uchasaruka, usazonyara kana kusava kutaura chokwadi chandakataura. Asi kana uchitaura, taura uchisiya zvimwe, nemhaka yekuti muchava ana musekiwa. Muchasvika nguva yamuchabatwa nokunze kworuoko. Imi muchiva vanhu vanofanira kunge muchibhadharwa kubasa ramakaita. Basa ramakaita haritauriki.
munofana kugashira zvamunenge mangonzi chibatawo nepapa paurarame. Saka ini handisi kuzviona ini. Ndokusaka ndiri zvandiri. Kana chinondiraramisa handichizive. Ndinombofungawo pfungwa yekuti ndinoda kutsvaga basa asi ndinongoona zvichingotsakatika. Ndozvawangu wandibvunza zvokuti kuvasikana mbuya homwe yambuya makafamba nayo sei. Saka homwe yambuya yakazoparura. I think it must be end of 72 kana kuti beginning of 73. Ndanokuti pandakazonosvikako ndadzokera kuRiye. Ndo pandakasvika chinzi homwe yambuya yakaparara. Vakaparara vane 106 years. Chimiro chavo uri kuona zvakaita trouser rako iri ndezvanga zvaita ganda raambuya rakachena asi raitamba tamba risingabate apa. Ganda remunhu rinotamba tamba kudai. Ende izwi rinoita sokunge munhu ari uko asi ari apa vakarara. Vaitaura vakarara pamatehwe avo. Ndanga ari mafuko avo matehwe akasukiwa. Nepiro imimi kuchirungu munoti piro. Kwatiri isi toti kune chitsamiro asi chitsamiro chavo changa chiri chemuti unonzi mutsago. Zita remuti unotsamirwa unenge wakavezwa unonzi mutsago. Chakareruka so asi chinenge chakavezwa zvakanaka so chine ndechavaitsamira. Maenda kuRiye mapiwa plus zvakanzi Bethune ndiwe wakomanda. Right. Chamakatanga kuorganize kutanga kuita mapiwa kuona chimiro chevanhu varipo makategorizi evanhu. Ndanokuti paPrazi pakanga paine vanhu vabva kuno kumusha vaine vana vavo. Ivana sekuru Chipfeni vaifamba nehomwe yaambuya vachinzi vanofanira kubatwa zvakanaka. Havafanirwi kushanda asi ivo sevanhu vaizokumbira kuti havangoramba vakagara. Ndaizovabvumirawo kuita zvavanenge vachida kuita asi ndasingatendere kuenda kumunda kunosakura. Kusakura kwaenda makomrades vainge vapedza kuvhetwa vakliwa nevakumirira kuenda kutraining vanenge vakonfirmwa kuti ava vakliwa. Saka nandine generation yese vakuru vadiki vakomana vasikana and so forth. Munhu akatrainwa tatiri vashomanana. Kwaingova inini nevekudepartment resecurity because vesecurity ndevakanga vane everyday duty. Ndo vaiscreena vanhu vauya kubva by air vabva kuBotswana nendege vachinotorwa kuRusaka airport vabva kumusha by futu kubva uku vese vakuya pachifombo panampundu wefamu. Yes. Saka ndo yanga ya main transit camp yedu yokuti vanobva kuTanzania vatrainwa vaiuya kuzoamiwa ipapo asi vasiri ngaite mix nevanga vagara varipo vaitotsvagirwa area yavo because Prazi ranga rakakura ende kwavanenge vaburuswa ikoko ndokwavanoamiwa kunongoenda macommanders chete nemotikari. Vapedza kuamiwa vapiwa kupiwa mbatya mauniform votopinda motikari vononosiyiwa kuchifombo. Kuchifombo voita 2 days 3 days
then wotanga kufamba kuenda kuna Zambezi. Pairimwa sekutaura kwamuri kuita. Yes, pairimwa. Chikafu chamairima chaikwane here kana pane chimwe Chachisingakwane. Chachisingakwane. Chikafu chaiorganizwa nema supporters emusangano vanga vari mafama muprovince yeMumbwa, Western Province yeZambeni government kunonzi kuMumbwa province iri kumadokero kweRusaka. Saka Mumbwa ine maZimbabweans vanorima ikoko, saka ndiku kumwe kwaibva chikafu chibage chichizogaiswa chichizoitwa hupfu. Patrick Kombai asati afa ndiye mumwe zvakare aine mabusiness imo mangane mastoro chinchi aisapota futi nemagrocery sipo kana chikafu ichocho. Ndingangoti chikafu chizhinji hupfu waibva kuMumbwa. Kwaiva nana madokurozva ana mazhandu vese vanhu kutaura vakafa vachisapota musangano. Ana mazhandu nana madokurozva handimona. Kana ndisingakanganisi vanobva area yeMidlands kunana mugwagwa unoenda kuningirikino uko kwa Chief Nema, area dzanana Chief Nema kuShurugu, area yeShurugu ndokunobva ana mazhandu nana madokuroza. Vanhu vakasapota musangano zvakafanana nevakanga vari kuno kumusha. Kuno kwanga kuinana naBeni Mucheche is one of the typical member yandinoziva. Beni Mucheche aisapota musangano and others. Ana Sekuru Chipfeni kuzouya kwavo vachigara ipapo vakanga vauya nechinangwa chekusapota hondo, vakanga vauya vatiza hondo vachida kunopotera uko here, kana kuti pavakaenda vachiyambuka vaine vamwe yambuya neanda vakazozviona zvakakodzera kusadzoka. Chakazoita kuti vapedzisire vakugara panzvimbo iyi papi pafamu. Right, chakaitika ndechekuti vaChipfeni vaibudirwa nemhondoro yavainayo. Chidyamau aibudirwa futi. Chiudzamamiro aibudirwa. Saka vanhu vari vatatu Magombwe ambuya nehanda vaifamba pamwe chete nehomwe yenyika iyi. Vaiita basa pamwe chete naambuya. Masvikiro aya vakanga vasingasiyane. Kuparura kwavakaita kuChifombo vakapararira kusiri kukaJokoto kwatakanga tavatora kwaigara avo. Handitika? Saka hakuna kumwe kwavaienda kusvikira kukuzodzoka kuno kumusha navo hondo yapera. Saka pataigara tese paigara musangano. Kana ndichiti musangano, pandaigariswa inini sakomanda, ndaito make sure kuti varipo here pandiri. Sezvakaitika kuti tazobva paNampundwe farm, mbuya vakanga vaparura kudhara kuChifombo, vakanovigwa ndokuti munzwisise, vakanovigwa pavakavigwa, asi havana kuvigwa, vakanoiswa panzvimbo inoremekedzeka nokuwirirana kwaChief Chifombo naSabhuku Chifombo. Handitika? Vanhu vakuru havavigwa, handivanoiswa muningaka. Saka asi vane nzvimbo yavakaiswa apa temporarily vachinzi kana hondo yapera vanozotorwa. Handiti?
so mapfupa vakasara kuchifombo handitika asi chipfeni chidya mauyu chiodza mamera vanoziva pakachengetwa chii mapfupa mutumbi wambuyawo usati wava mapfupa pavakaparura handiti kuchifombo saka tichizobva kuchifombo tichienda kuna Mpundu wefamu vanga vane nzvimbo yavo yavaigara sevanhu vakuru vanobudirwa handiti pamusoro paizvozvi panga paina comrade wechikomana necomrade wemusikana aiva nemweya yaibuda yaitaura zviro kwazvo maringe nekufamba kwaiita hondo saka vese vanga vachigarana nani negurupu iri pagurupu iri munhu aibikira homwe yambuya zvaidyiwa nehomwe yambuya isati yaparura ainge aigara ipapa ari mukadzi kutaura kunoko kwandiri kuita izvezvi ari kuchikutu kana totaura nohudzamu toti mugoti waambuya uri kuchikuti asi wamunhu akurawo ariko kuchikutu chiodza mamera chidya mauyu nachipfeni vakaparura taamuno kuma 1980 handichaziva kuti 80 what vakaita mhosva dzavakaita zvakanga zvataurwa musi uye wedare riye kuti imimi ndiri kuona muchikanganisa dare rangu nomhaka yekuti imimi ndiri kukuonai muchakara pfuma kana nyika yasununguka kana muri vanhu idyai pfuma matanga maita basa rangu basa raitaurwa kudzoswa kwemapfupa avo kuno ivava vachitungamirira asi hazvina kuitika ndosaka nhasi unoyu kuinana nehanda vakawanda kwandirini ndana nehanda vemari hakuna nehanda asati abuda vese variko vanotaurika va ndana nehanda vepfuma mhepo yakabuda yanehanda inonditsvaga inini kana kuti inotsvaga comrade Muzhamba Kumar Muyera Shumba inini pandakatakura ndasingazivi kuti homwe yandiri kutakura ndiri kutakura atete ungari Muyera Shava handimaona saka pakafa vachitepo takatakurwa neZambian government takaendeswa musango rinonzi Mboroma sango iro rinonzi Mboroma norimwe rutivi inzvimbo inova iri training ground yeZambian army kana vachitrainwa nemaBritish ndio sango ravanoenda kunoitira maexercise musi wa18 ndio wakafa vachitepo kuseni mamba kuedza kwemusi wa19 tiri paPrazi ndipo pakauya motikari dzehurumende yeZambia dzemasoja zvichinzi tanzi tikubvisei pano tanzi tikuendesei kune vamwe venyu handina kuda kubvunza sakomanda kuti vamwe vangu ndekupi ndakangofungidzira kuti kuda makomrades edu eZanu tichizvinosvika kuMboroma takaona kuine masoja eZambia nemakomrades eZAPU veZAPU vakanga vaina komanda wavo mukuru Lookout Masuku nemumwe mupenyu retired brigadier
anzi ndicharifunga zita rake. Okay. Tasvikapo, takasvika kwasvipa uri musi wa19. Takasvikira mudambudziko rechimiro chekuaccuswa kuti ndisu tauraya Chitepo. Zvinova zviri zvinhu zvakandikatyamadza kana kundigumbura. Asi wokubvunza zvakatora nguva kuti ndibvunze, because Lookout Masuku naMazinyani vanga vane side reMazambian Army. Saka taingomirira pataizosangana. Komanda weZambian Army anga aripo nana Lookout Masuku kuti imimi muri kutaura kuti isisu ndisi takauraya Chitepo. Muri kutaura kuti mhomho yese iyi makaiona ichiuraya Chitepo. Imimi manga muri kupi pamaiona? Because takasvika tichitwa accused kuti ndii makauraya Chitepo, hamudi unity. Saka zvese zvinhu zviviri izvi, imimi semasoja nemimi mazipura, saka muri kutaurira makedhas ayo kuti ndevakauraya Chitepo, havadi unity. Imimi maleaders yenyu maari kunze vedisisi vasungwa, chii chamuri kutaura? Tension iyoyo yakakura. For a week accusation iyoyo ichibuda. Anowana. Third day ndepakabva paita shooting. Vakutya vachifungidzira kuti tinovaita overrun, nyango vaine pfuti, ndepavakazoopena chii pfuti, but tanga tisina intention iyoyo. Isisi taitaura semacommanders ivo neni nevamwe vangu. Ini ndandina kudi kwangu ndandina the late national hero Comrade Ken Ridzai anga ari wekusecurity, ndiwananga ndinaye. Saka ndisu taita confront commander weZambian Army yanga iri paground na Lookout Masuku na Mazinyani. Tichiti zvinhu zvamuri kutaura muri kuzoona kupi? Saka imi muri kutoaccuse isisu kuti hatidi unity, ndisi tauraya Chitepo. Saka muri kuti munhu wese ndiauraya Chitepo. Saka you are very stupid. How can you say that? Kuti munhu ari panapa ndiauraya Chitepo. How? Iwo wanga uri kupi already? Yeti Kaunda pa Victoria Falls muna September payakafoira, because vaChitepo vaifanira kunge vakapinda mumeeting yakanga yaitwa at John pa Victoria Falls yakaitirwa pamakochis erailway. Kana makainzwa 1974 muna September. Asi yanga iri nyaya yekutaura nyaya yekuti hondo ingamiswe sei, because varungu vaisapota maBritish nevaisapota maAmericans. Kuna Carrington, Henry Kissinger, Lord Solms na Lord Malvern vari 4 ndo vaianalaiza hondo yenyika inei, vachitaurira hurumende yemaBritish, vachitaurira hondo yemaAmericans. Angora American handiti cooperation yemakambani yemaBritish nemaAmerican, handiti. Saka ava ndevaitaurira maBritish nemaAmericans, Smith hondo yaachaigona iyi, yakuda dialogue. Asi vanga vasingade kuita direct kuZANU, because ZANU ndeyanga ine masoja ZANU yanga iri paground, ZAPU yanga isina masoja mazipura anga ari paground. Patriotic Front
It is Kaunda who initiated this kuti iva ine patriotic front mubatanizwa. Asi party yekutaura nayo izanu yanga iri paground. ZAPU was not on the ground. Yanga iri murusaka makamba emuZambia. Kusaka autonomy ye voice yaifanira kubva kuZANU whether I cease fire, because ZANU ndiyanga ine autonomy yokurwa muno. ZAPU yanga isiri. Tongo aigara achitaura paLiberation Center kunana JZ Moyo kuti vakomana, nyaya dzatiri kunzi tibatane muno muZambia navakaunda haziite tinonobatana nyaya iyi it's very simple, tinotaurana kupi kumusha kwedu. Waikaunda achiramba achimboemphasize nyaya yekuti tibatane muno mushe. Yeti vakaunda vanga vane interest navangomo vaiwirana navangomo. Ende vakaunda vaishandiswa nevarungu. Zvandiri kutaura izvi vazhinji havazvizive. ZANU inotorwa naKaunda kuti tiri rebellious isisu. Tiri rebellion takabuda muZAPU. Asi ndiye takasunungura nyika. Kaunda aida kuita chipi politics. Ndozvakaunza Patriotic Front. Anyway, Patriotic Front yakazounza national unity. Zvinova zvakarwadza maBritish nemaAmericans, because maBritish nemaAmericans vaida kurefura padialogue yeunity pakati pavangomo navaMugabe, executive yavangomo neexecutive yeZANU. VaMugabe vakaramba vakati we do our own matters ourselves. MaBritish vakatsamwa, because nhasi uno idai maBritish vakapinda muunity iyoyo tingadai tine problem nemaBritish, because maBritish they wanted to insist kuti muNdebele nemuShona tirambe takaita sei takapesana tisiri united, but vaMugabe navangomo they've agreed kuti tive one nation today. So magariswa 1 week muri musango nema soja government ne ZAPU makazobuda sei? Haisi 1 week. Takateta mwezi from March to September. Yes. 5 months anditi. Ndizo. March, April, May, June, July, August, September. October, the patakatangozitwa repatriated kubva muZambia kwenda muZambian soil, Mozambican soil. Mushure mekunge investigation yekunzi mashefu vari kuinvestigate kuti ndiani akauraya Chitepo. Anditika. On another note, mafrontline heads of state vaibvunzawo incident yekumboroma kuti ko shooting yakaitika kumboroma Mr. Kaunda. What happened kumborowa? Chakaita kuti ZANU muurai vanhu veZANU kumboroma chii? Kaunda failed to justify. VaMuzenda ndevakazoudziwa naComrade Gwauya kuti takasvika kumboroma kune hostile attitude yekunzi isisu ndisi takauraya Chitepo, hatidi unity. Ndokuchibvunza kuti imimi muri kutaura kuti isisi ndisi tiri kuramba unity. Kana kuti alright, wamunganongedza apa munhu ari munational executive ndiani? Hatiri vanhu vari kunational executive ndivanoita sit down vanotaura zvinizvo. Saka alright, apa wamuri kutaura apa akaramba unity ndiani? Saka unity inotaurwa nemimakadres akafanana nesu. Muri kuda kutaura chiko? Muri kutaura? Yet it was a planned thing zvakanga zvataurwa naKaunda negovernment yake. Problem ye unity yakanga isiri problem
kuvanhu veZimbabwe aidha kuZAPU kana kuti kuZANU, asi Kaunda anga asingade ZANU. MuZambia isusu tanga tisina freedom seZAPU, for your information. Ndikutaura zvandakaona nemeso angu nezvandaka experience. Kaunda kana aichengetedzwa nehurumende yeZambia, sei vasina kuchengeta Chitepo? Sei vakatendera kuti Chitepo achengetwe nemakomrades iye ari muZambian soil? Hausi kuona kuti it was a deliberate issue matter. So zvinhu zvandaka experience zvandakasangana nazo as a commander of ZANU, Kaunda akatadza kupindura mubvunzo wakabvunzwa naVanyerere naSamora kuti chaita kuti imimi searmy mupfure vanhu veZANU chii kumboroma. Kaunda failed to answer mumeeting iyoyo yanga yana Muzenda. VaMuzenda ndovakatanga kubva kuno kumusha vatanga kuuya kuZambia panguva yeDitandi. Okay. Asi Ditandi was meant kuti hondo imire involve my opportunist anana Muzoriwa, because pa Victoria Falls ana Muzoriwa vakauya. Hakuna wese anga ari detained akauya pa Victoria. But the key factor anomisa hondo ndiani? Because hondo ndiyo yaita kuti paive neVictoria Falls Conference. Anditika? Varungu vaitenderera so, asi vachiziva munhu wokutaura naye. Andimona? Kwakaitwa kuGeneva, kwakaita Malta 1, Malta 2. Varungu vandataura ndivainitiator yese maround table conference yese. Asi vaitenderera ZANU. On another note, ndopavai analyze kuti kuvanhu vari kuZANU uku vanhu vanonetsa ndanani. Pavakazobva kuGeneva, Comrade Tongo akanditaura zvakanzi, Bethune, you must be very careful pana. Tanzi isisu tiri under surveillance yokuassassinatwa. Unofanira kuincrease security yako. Paprazi kufamba vauya kufamba. Anditika ndakati ndazinzwa chef. Zvakanzi isisu taadvise futi kuti sematungamiriri venyu hatifanira kukwira ndege tiri 4-3 one time, tofanira kukwira tiri 2-2 kana kuti 1-1. Taapa under surveillance before Chitepo's assassination. Vachinitaurira inini sakomana. But inini handina kumbofunga kuti zvavari kutaura vaChitepo vangafe. Handiti waona. Asi pavakazova ndipo ndakazorera kuti saka chef ndizvavaitaura izvi nai. Anyway, stage revolution. Kunoku kumusha Edson Story anga kidnap. Musi wa 13 kana ndisingakanganisa. Edson Story akakidnap pamwe chete na secretary. Hatizivi kuti Edson Story ari kupi. Comrade Edson Story. Makuwa anotaura kuti izvo akaiswa muswimming pool yanga ine cyanide papurazi pasame level. Ndozvinotaura Makuwa pamwe chete nana secretary wake. Vanhu vakapfurwa vakanokandwa muswimming pool. Handiti pasame level paiva nembwa dzinochisa dzinonzi izvo apaisvikika pasame level. Pano swimming pool yaiswa cyanide. Yanzi ndimo akaiswa cyanide mo. Akakandwa imo. Pamataura ana sekuru Chifena sekuru Chidyamawe, mati pane vamwe vanhu 2 zvakare vaibudirwa nemidzimu. Komana nemusikana.
ndaukanganwa mazita musikana ainzi Tambudzai. Okay. Mukomana aiva nezita rechimurenga ticharufunga. Okay. Ndovamaziti wa repatriated ndikupinda Mozambique. Tapinda Mozambique takasvika kunonzi kuChingodzi. Ini ndakaita the last man kubva kuMboroma. Ndichida kuti ndione munhu wese kuti apana munhu asara. Yeah. Taitakurwa tichinoiswa paLusaka airport. Tichizotakurwa nendege dzeOAU tichinoburiswa airport yeMutete yeFrelimo iri kuChingodzi road inoenda kuMalawi. Right, tasvikapo makomrades vese vanga vakasimba vakachitanga kuselectwa kuenda kutraining kuTembwe. Vainga vakasimba vamwe tikazoona ikoko vakanga vakudzokorerwa kuma deployment areas avo according nema operations zones avo. Vazhinji vese vanga vasina kutraina vakaenda kutraining kuTembwe. Ini ndobva ndambogara pabhatari yavo ndakagara coordinating officer wekuRie neFront plus yanga yanzvimbo yatanga taakunesa vanokuvara mukati vanenge vaunzwa mukati vachiuya kuzorapiwa ipapo. Saka ndokuzo transfer kuenda kuChimoyo. Ndisati ndatransfer kuenda kuChimoyo ndakatanga kuda kunoita officiate Zanu Day kuNyadzonya 76 muna August 9. Saka handina kuzosvikako, ndipo ndakasvika zvichinzi kuNyadzonya kwaatakwa. Ndobva ndadzoka, saka handina kuzoita mazuva. Nyadzonya yaatakwa. Makomrades vanga variko vatakurwa kuenda kurefugee camp inonzi kuDoroi. Saka inini ndobva ndazodzi ndashedzwa ndakanzi ndiripote kuheadquarters kuChimoyo. Ndichisvika kuChimoyo 76 iyoyo ndobva ndaripota munhu wandakanoona late Peter Baya anga ari commander by that time paChimoyo. Chef Tongo vanga vaenda kuBeira ndobva vazouya. Saka vauya vakangosvika vachindibvunza zvakanzi wabhirifiwa here zvatakushedzera. ndakati hungu. Zvakanzi right. Zvakanzi taakuenda paparade. Just like that. Kusvika paparade kwakutoanaunzwa kuti ndini ndaakomanda weheadquarters. Just like that. Kwakuzoita in greetings tapedza announcement. Ndochizotsanangurirwa the former commander vaPeter Baya kuti inini ndiwe munhu wandatoona kuti izvo ndingatoita hand over kuvanhu vese vari kuno kuRie. Okay. Kuti iwewe ndiwe unokodzera kuita commander panapa. Asi chinhu chandinoda kuti ndikuzivise ndechekuti chikanganwa zvokuenda kuFront ndakati pfungwa yamuda kutaura yekuti ndiite mukadzi panapa handite. Ini ndakapiwa mhiko yekunzi ndinoita mukadzi hondo yapera. Zvakanzi inopera rini? Uri kutongotaura. Asi kana wafunga izvozvo unongotsvaga one. Haufaniri kuita kuti apa. Okay. Ndakati ndazvinzwa comrade. Vanga vakura avo but vakanga vaita problem yekuzvimba makumbo. Okay. Saka liver yavo yanga isisinga function zvakanaka. I think after vakazoshaya after Chimoyo attack vakuhospital kuBeira. Vakavigwa kunonzi kuManga cemetery kuBeira ikoko. So from 76 ndipandanga ndakomanda kusvikira hondo iite kusvikira nhasi
ndinongova ndine title iyoyo yekuti Commander Chimoyo, because handina kubviswa. Apo title yangu iyoyo ndiyandichinayo, kana zvakanzi nhasi uno Commander weZANU ndiani, ndini. Wozi vazhinji vanga vari mumaprovince, taishanda nemaprovincial areas evanhu vese vekuZANU. Saka ini ndinda ndiri commander, aikomanda headquarters yemusangano. Headquarters yanga ine mabase ari under its command anokwana 14 mabase iwayo. Saka vese vaibva kumusha ndaivapa pavo pavanogara. Takanga tine dzimba dzeuswa dzatakavaka. Saka kwanga kune imba yataiti imba yeoperation yekuti provincial commander anouya nema-assistant ake for 2 days 3 days taimuti unorarama. Vapedza madeliberation ematask avo avanenge vaita, kana iri ammunition yaanenge aita, kana ari mareports aanenge auya kuzoripota mamiriro eprovince yake. Apedza kudaro wodzokera escortwa wodzokera mukati like that. Commander Chimoyo, take us through on the day. Zuva rekuti munhu wese kana pachitaurwa hondo yechimurenga ndo imwe yenyaya dzinotaurwa. Right. Okay. Tisati taenda pauri kuda. Hondo yepaChimoyo yakaitika musi wa23 November 77 uri musi wechina. Hondo iyi isati yaitika, Yes. between July and August, taiva nemakomrades akatrainwa vashomanana vaiva vasingasvike more than 200 kana kuti 100 plus. Asi vanhu ava ndo vaiprovide security yebase. Practically takazoona kuti hatingagari tisingaite mapatrol panzvimbo yatiri. Saka takakwanisa kuita come up neprogram kubudikidza nedepartment resecurity, because structure yedu yaiti commander anodeputizwa nasecurity officer, kureva kuti automatically security member ndeye deputy wangu, kozoita commissariat. Pese pana commander panenge pana security. Saka security aichimira sadeputy. Saka paChimoyo ndaishanda naComrade Keniridzai. Okay. Comrade Keniridzai kana asipo ndaishanda naanonzi Dzotsotso, kana kuti Comrade richauya zita. Okay. Pavanhu ivavo ndo vaita set up section yaipatrora yataiti inopatrora area kubva pacamp radius ye40 to 60 kilometers away from the base, proximity yebase. Saka aiseta magroup 2 dzichipesana kudai. Okay. Imwe inoenda so, iyo ichiendawo so, vononopesana. Iyi inozodzoka nokuku, iwo ichidzoka nokuku. Tichiita tracking yekuti varungu, taiziva kuti varungu, at the same time on another note, MNR yaifamba nharaunda yekembi yeChimoyo, asi vanga vasingade kuti tivaone muproximity yenearby. Vaiziva kuti kana takavatera taivapfura. Okay. Kana kuti security department yedu yaivanyorera mapamphlet kuti siyanai nesu. Okay. If you provoke us,
you ask death. Anditi maona. Yeah. Saka havana kuita izvozvo. Asi dambudziko rataita mai nderekuti makomrades vaitiza kudoroi kune vamwe vaisangana nawo. Asi vamwe vaita opportunity yekuita sei? Yekusiiwa. Vachiregerwa. Ipapo ndinoona kuti pane mukana wakakura wekuti tine some of makomrades vakatorwa neMNR. Okay. Ndanokuti tisingazive kuti uko kwavari kubva vari vangani. Yes. Waizongoona vanenge vangosvika. Vasvika vaya taizovaendesa pabhesiwo rataiti pamatopo ipopo paChimoyo. Anditi maona. Yes. Bhesi iro raikomandwa nainzi Idi Amin, watakanga takapa zita raIdi Amin, president weUganda. Saka anga ari member ye-security. Security yanga ine mabranches akawanda. Okay. Operations, what and so forth. So pane nguva ndofunga mid of end of August. Rimwe group rakanhonga haka pangorini. Yes. Haka iye ndobva vauya nayo kuma past 5, 6 around there. Zvakanzi chef taona haka iyi. Ndakati mainhonga ukubva zvakanzi ainhonga kuseruku kune ivhu dzvuku. Because kuri paChimoyo kune area yokuti kana makatarisa area yoPungwe River kune area ine hard soil riri red soil. Saka ndokwa vakainhonga ikoko. Vainhonga ndobva vauya nayo vakaisunga. Vauya nayo pandiri paheadquarters paWhite House. Vaingoti paWhite House. Saka ndobva ndavati anochita sei? Chiendai nayo kunogara ana sekuruku, ana sekuru Chifeni. Because ana sekuru Chifeni vaigara sezvakaita pamapurisa bhesi ravo. Inini ndiri pana. Saka ndobva ndazoteera. Ndakati haka maiona kai zvakanzi tichazokuudzai mangwana. Ndakati all right. Zvechokwadi. Midzimu yakomrade wewe musikana nomukomana ndobva yabuda. Ndobva ndaendako. Zvakanzi mauya varidzi vemusha. Ndakati zvakanzi musha wenyu uyu harisi rugare kuti mukai muione. Mucherechedzo wekuti varungu vari kufunga zvokuda kuuya panapa. Ndakati zvakanzi zuva hatisati tariona. Takariona tichakuitai sei? Tichakuzivisai. Tangoti muzive. Zvaita saizvozvo haka iyeye payakanga yakaiswa vakaiona isisipo yakabva yaenda. Inini ndakanga ndakatarisira kuti kana dai isina kuenda kwayakaenda ndaenda kunonoipa mambo mudzingadzi wenharaunda yataigara iwe. Okay. Because aigara ku 30 kilometers away nepatanga tiri. Anga asingagari munharaunda yebhesi, anga ari kunze. Ndokwadaida kuti iende. Saka haina kuzoenda. Asi takazovainfoma. Ndakatuma vanhu ndakati chienda munovazisa kuti changamire. Tanga taona mhuka yakadai. Asi takachifanira kuti tikupei. Asi pane mashoko anoti varungu vari kufunga pfungwa yekuya pano. Asi zuva hatisati tapuwa. Right. Inini ndaziva izvozvo. Pakazouya vanhongo ndobva ndavataurira. Saka vanhongo vanga vasinganyanyo kubhirifa nezvemidzimu izvi. Saka ndakangoitawo kutaura immediate commander kwandiri. Because structure yedu yanga yakamira kuti vatongogara ndevakuru pacommand. Nhongo number 2, number 3 inini. Kuchizoya mabranch pazasa. Ndo mamira anga akaita structure. Saka madepartment ese
security, health, transport, logistic, commissariat, operations, what dzese dzanga dziri pasi pecommand vaiuya pandira. Yeah. Andiwanza. Saka vanhu ndavataurira ini ndakashedza mabase commander ose ari 14 except base revasikana ranga riri kugondora kwaigara makomrades echisikana vanenge vane vana vavo vasununguka vana kuchimboyo hospital vachidzokera ikoko kukembe kwavo kunonzi kuosibisa. Ikoko handina kukusvika nemhaka yekuti kwaiva kurefu zvokuti kana pakaitwa ataki hakuna kusvikwa, kana varungu havana kumbobvira vambokuziva kuti kwanga kuine chibase. Asi 13 ayanga ari around Chimoyo ndakavashedza ndakavapa order yokuti vakatrenwa vese nevari under training ndo vachamira sefosi yedu panapa ichibatana neava vashomanana vakatrenwa vakapora maronda kubva kumusha vanogara pabhesi rinonzi Pesintini. Ndo vachaprovida chii security yedu. Asi security icharamba ichiitwa nevagara vachiita. Asi chatinofanira kuestablisha defense line yedu yokuti hondo yakauya tinopinda mutrench tokwanisa kudzorera ground force kana kuti masoja erudizha anenge auya. Ndanokuti kuuya kwevarungu panapa vachauya nendege vachatanga kubomba. Mushure mekubomba vachadonedza anonzi maparatroopers. Maparatroopers vanenge ari masoja anofamba nepasi. Saka ivavo ndivatinozorwisa tiri mumatrench. Saka tiri mumatrench ticharonga kuti mainstructor vakatrenwa mainstructor ndo vachava makomanda vachisupervisa masections evanhu vanenge vadeployiwa zvichibva panhamba yevanhu vari kutrenwa ndo vachadeploya. Ndanokuti iyi ichange yadirect firing yavachaita experience. Nyango imimi musati maridzirana usati wanzwa kuti bhombo rinorira kudii. Asi kana uri mutrench uchasimbiswa neagara ari kukudzidzisa, because munomboenda kurenji kunoridza pfuti kurenji kuti ujairire kuti pfuti sound yepfuti yakaita sei. Yes. Saka we had defense line yatakanga takaita positioning mainstructor vaivanga vari macomrades vakatrenwa vachibatana nemacomrades vakapora maronda. Saka defense line yedu yanga yakastretcha kubva ku part of southern part yebhesi reChimoyo tichienda kuwestwards towards north side, kwataiasuma kuti varungu kana vachiuya nendege dzavo kana ground force vangade kuuya vanotoya newestern direction vachiitira chikomo. Ndokuti paChimoyo pane chikomo chiripo kumadokero chichiitira kuti sound yendege hainzwike, inenge iri kumashure muungumira uye kuseri kwegomo. Endo ndo zvakaitika izvozvo. But second point ndeyekuti wese wataiti anga asina pfuti, because nearly every day taitambira vanhu vaibva kuDoroi vanga vaine bhesi ravaigara. Saka in this case takava nokusaita mapositions outside of the base kwataiti kukava
distance of a kilometer, 2 kilometers away from the normal base. But every 5:30 to 6 o'clock, munhu wese anofanira asina futi anofanira kunge aita sei, abuda mukembe vaenda kuma designated points kuya kukavha kuya kwavanoswera vachiitiswa orientation ikoko. Nokuti hakuna munhu aingogara chikafu changa chiriko chaidyiwa nemunhu besides sadza, political education kana kuti political orientation. Kufamba kwaita hondo, party structure, leadership yeparty, kuuya kwakaita varungu pioneer quorum. Orientation iyo yaitacha zvinhu izvozvo, because inini ndandine policy yekuti comrade wandasangana nayo munharaunda yebhesi, ende bhesi ranga risina munhu anoita loitering anobva kubhesi kumwe achienda kubhesi kumwe, kwanga kusina izvozvo. Kwanga kusina izvozvo. Vanhu vaitozosangana musi wechina wandaiva nemasi rari, wandinenge ndine masi rari, because masi rari taiita every Thursday tichivapa current affairs yemareports aibva kumusha, kurwiwa kwaitwa hondo kumusha each province. Handiti maona? Ndopavaitoonana ipapo. Rari iyo ichipera, hakuna munhu anoonana futi anoenda kubhesi kwemumwe, kubhesi kwake uyu oenda kubhesi kwake. Saka ipapo kana varipo pokuonana ndopavaingoonerana ipapo. Panga pasina zvokuti izvo munhu vanhu vanongoita fararira kuita madiro ajo chena yekuti uyo ada kubva kuenda uyo abva kuda kuenda, kwanga kusina izvozvo. Kwanga kusina izvozvo. Pachimoyo takanga tine theory policy yekuti Frelimo yaiti izvo havadi vanhu vakawanda vane pfuti. Kana iri hondo inoda kuitika tinouya tichikubatsira, but in real terms taingoona kuti izvo zvinhu zviri unpracticable izvozvo, chinhu changa chisingaitike. Ndokusaka takanga taakuchiti vanenge vapora vakasvika panhamba yatiri kuda ndo vachange vava a fighting force, a future fighting force. But pakazoita hondo vanga vasati vasvika panhamba yataida. Saka panga pasina even pfuti dzendege dzanga dzisina kuwanda, dzanga dziri, I think dzanga dziri 5 chete. Dzanga dziri 5. And dzaingomanwa ne the same people, but dzaifanira kuita routine yevanhu vanoziva. Asi taiasuma kuti vai vanenge vabva kuna Chingweya nekutembwe vadzidziswa ma-anti-air, taizotaurawo kuti tinodawo tine pfuti dzakati dzinoda vanhu vakati, magunners akati. Pfungwa iyo yakanga ichitwa realized kuti at one given time varungu vanogona kuti ataka panapa. Besides kuti Frelimo in principle vakanga vati vanoti assista, but isi tichiziva kuti in real practical sense hazviite. Zvandiri kutaura zvaizikanwa nesi makomanda, noti Jike and Jill. Havazviziva zvandiri kutaura. Hakusi kureva kuti pachimoyo panga pasina security, but security yanga iripo, but it was not adequate. And taitraya kubuilda nerecovery yemakomrades vaiubva kumusha. Ndo pfungwa yakanga iripo iyoyo. Because wese apedza kutrainwa patakawira 1
aitoamiwa achienda kumusha ende vaitodividwa by 3 province. Same kuti akawira 2 vapedzawo ikoko vaidhipurewa vachidivhaidwa ne3 province. Same vaibva kuna Chingweya vaidivhaidwa futi ne3 province. Vaibva kuna Chingweya hawaimbovaona paChimoyo, vaiuya kuno kubhesi redu hombe rinonzi Mavhonde, ndiko vaizotakurirwa ikoko. Vanoenda kuGaza, vainge vari pa the nearest iManika, vanga vari kure iGaza neTete. Tete yaitotangira vekuGaza, ndanokuti Gaza maienda muchiteedza Maputo Road, mozonoda kusvika Shaishai uko, mombofamba futi munosvika kuroad kune railway line inoenda kuMaputo kuShaishai, kumberi kweShaishai uko, mozodzoka manje machiteedza railway road inoteedza railway line yeVira Sarazai yeRutenga. Wozosvika panonzi paMapai, wozoya panapa paVira Sarazai paboda. Yes. Wozopinda manje mugona rezhow. Avawo kuno kweumanika pamwe vanditi ngavakutosvika mumazone areas avo. Avawo vekuTeto vanenge vachiri kufambawo, vanenge vachiri maDarwin vasati vasvika kudarika kuenda kumberi kunana Chiwesho. Ndokufamba kwaita, ndokudhiploya kwaitwa vanhu. Maita security yenyu handei yebhesi. ya Saka ndopakazoya hondoka. Saka zuva rakazobva here kumasvikiro? harina kuzouya. Okay. Harina kuzouya, zuva harina kuzouya kubva kumasvikiro. Ndisingazione kuti chikonzero nei, asi during that time pakazova nephysical spotter plane yaiva yakanyorwa Red Cross yaidarika nepamusoro pebhesi ichibva nedirection yekuChimoyo town. Yakanyorwa Red Cross. Saka ndege iyoyo yakanga iri ndege yeRhodesia, ndo yakazotora the actual aerial photo iri padenga. Asi musi wakazoita hondo haina kudarika, because yaichidarika every 10 o'clock or 10 to 10 or 5 to 10 or exactly 10 dzekuseni. Yaidarika ichiita sekunge iri paeastern side, asi paunenge uriwo unenge uchiona sekunge iri paeastern side but iri pamusoro pekembi ichiona mativi yese. Ndo yaitora foto iyoyo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya takabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya takabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila mumakomo avaka imanya takabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.